Shaikira kaminsi mama. Look at the dress. She's so happy. I'm going to remove it. Saka zvinoinewe ndindarisa ndoga panext door uri pamukati uri bvisira chi muri kubvisira uda kuoneregwa ndarisa ndiri pana pandiri kuziva kuti havakatarisa vari kuserwa musoro saka uri kubvisira chi kama ndaudzosere dresi parangariri dzosera parangariri zvautaura newe ndaudzosere parangariri kurumidza indaisa nchidziva kuti vanhu ava pari padenga pari kundiona onisa pakadai ungabvisa mauta sei dzosera usipame kuti asipame handiziva kuti chainiko usatambire mosikaizosachane naisira dhezi kudai nozvisiva uyozati ndarisire dhezi uda kugadzira unogadzira chaunogadzirisa hapedza kugadzira nyika unogadzira nyika pakadai